if you don't pay these kids, you shall see me for myself. Takaenda nearts ukuviswe paartist ye. Chimbomira kutaura zita toda kutaura akasaresponda mangwana imandi ndinoenda nemi kuofisi kwake akasakupai akasakudzoserai zvamakadhiro tochitangira ipapo. Takaenda kuofisi kweartist ye saka vatasvika kuofisi kwemusaka anga asipo anganzi aenda kumapassport but takanzi chimumire noti akudzoka manje manje zvisinewo pasina nguva bvaasvika vatona ndina ndakatotakura tu maportrait ratu kune rake saka rake ndirari pamusoro vatosangofara chiti wow chichi vatotora ati rake but awaita basa chichi vatikoirira muti kuti da umupa zvikanzi anani neshungu dzekumupa zvikanzi ndipendise muofisi mangu vatora zvose zviri tu vati zvonezvo inini ndichakuofa studio kana kuti ndikawana mari ndokupa but munhu ane mari aisafanira kutaura kuti ndikawana mari ndokupa nobhosi munhu ane mari vatora zvinhu zvimaati esai vatatanga kuenda ofisi kuya vamwewo mamonya ake bhosi adzakutora advantage nenyaya kuti ndimusikana vakuti pikerere neni vakusiya zvagiven akabvudza voti hapo vakuenderana neni vakutoda kutomongozivawo zvinhu zvinoita vanhu vechirume instead yekuti upiwe mari yavo vakuita pikerere neni hanzvadzi yangu ndipa yakati hanzi hatisi kunzwa uya padhuze pikefenskolera kumwanangu nyatotaura nyaya yako. We need to help these people are being sabotaged and abused in the society. They can't say anything because vanotya. Hanzi hatisi kunzwika taurisa hanzi hatisi kunzwika. Takaenda kuofisi kweartist yatiri kutaura nezvo yatikakwanisa kutaura nezita patasvika asi pakaenda kumapasipoti zvikanzi nezvo amumiriri ari kudzoka manje manje zvisinei akabva asvikawo saka ini ndina ndakatotakura maportrait ari two rake ndirariri pamusoro ramutukudzi riri pasi vatofara chita wow chii chaitofarira ati rake chibhatora rake saka akabva ndona ndakabatara mutukudzi zvikanzi ndaenda unomupa here tikati hanzvadzi yangu bhatara kuti ine shungu yekuenda unomupa zvikanzi chingondipa chichibhatora paimungozivawo vanhu vakuru vakuzoramba unobva wangopa zvikanzi iwe ndichakuofa studio kana kukupa mari given bvatofara pai patapiwa nhamba dzemwowo weikoko katingataure nemazita takumufondana naye bvataenda kuofisi kwake bvatataura zvinhu bvatangotaura ndadzoka chichichi zvikanzi hapo mumwe admini washa kuti hanzi haana kubhadhara mari here yekuti urekodhe chii zvikanzi kweyani ane kubhadhara mari studio iri yake akanditi ndoyachi pese pandadira ndichikuita zvese zvandaita zvikanzi haana kubhadhara mari vakomanawo veko vakuonawo inini vakutanga ita pikerere neni mari hamusati tapiwa but vakuda nezvavo mari yacho asati vatipa kana chavatipa hapana vakusiya given vakutokudenderana neni mongoziva zvinhu zvinoita vanhu vechirume ndopatikaonoti tingatofire mari dzebhasi taitisu taishandisa muchibida kuofisi kweartist dzimwe nguva titomhina netsoka kubva kumba kwedu tichienda ikoko netsoka dzimwe nguva tichikwira kana tine mari hapana kana sendera vakatipa apa mapicture frame ya aidhura singatomboiti kana achikwanisa hake ngatibhadharewo mapicture frame edu asi kana asingakwanisi ngatidzosere toraba anoraba hanzva dzangu akaisa zvimwe fesi yake portrait ndo chichemo chine vana ava guys ndinzwireiwo vana ava vari kuti kana artist uyu asiri kukwanisa kutipa mari yedu ati yakatorwa rini given mwanangu ati yakatorwa rini naartist uyu hanzi ndee hanzi indiri kuti inyaya yekunoko zvikutirwadze saka tikuramba tichingozvitaura muri kunzwa vanhu ndo nyaya yawira vanava yekuti vakomplainewo nenyaya yeati yavo hanzi yakatorwa last year but one nemunhu uyu kusvika Dr. Oliver vashaye vana vachiita shungu yekuona Dr. Oliver ndobva artist ati aiwa rega ndingonovatambidza inini because vanenge vari busy asi inini ndichaita nemidhiriro yekuti munorekodha neni kustudio kwangu then ndokupai mari zvese izvozvo guys hazvisati zvadzorwa guys kuitawo here ndopaya pamunozoti maititi vanotaurisa vanorwadziwa vari bhita vanorwadziwa vanoda kuzita munhu mutsvene ina handizi mutsvene but ndinomirira justice muri kuda kutaura I am an activist for justice
chakaipa whether mukachishuga kota whether mukada munhu chero inini mukandida ndikatadza ndofanira kutsiurwa. Muri kundinzwa? Inini mukandida ndikatadza musade kundishuga kota nekuti you are fans. Taurei ipapo kuti maitika this is not right. Vana vari kurarama nenyasha dzaMwari. Iko ndezvindakudzai ndikati ndakatora from my kitchen tables. Handizi munhu ane mari inini handizi rich. Ndikatenga fridge nehelp yaMwari. Ndikatora plasma yembedroom mangu ndikapa vana vakuti vatenge life. Ndikatora mubhedha wandovatira ini ndovatapa mubhedha vabvunzei ndakaisa kumba kwavo nenyaya yekuti ndinorwadziwa. Then muartist wangu achibvuraudza achitora maportrait achinodekoreta office yake vana vasaka manje apa ane mari yakawanda sei. Mari yacho anayo tozviziva. Ukamakanyatsodzamisa pfungwa dzenyu mimi artist muri kumuziva. Artist ane mamonya ane mari anodiwa nenyika yese hapana munhu asingamude kusanganisa neni wacho pano ndotomuda. Vanga vasina access yekuenda pamalive, vanga vasina access yekuenda kana paTV vanavo, vanga vasina kana access yekutaurawo vanhu munongoziva vanhu musociety anonyebera kuti havana. Asi kana vakaapproachwa nevanhu vakadai so vanoona kunge vanhu vavo vasina kana nebasa rese. They've been trying. And do you notice something they told me? And I'm actually surprised because I didn't know something like this transpired. You understand what I'm saying? Saka iwe artist iwewe. Urukunzwa? Artist iwewe ka. Ndoda kukuti I will mention iwa unachakambaitira ndiani kwa iwe nyasha get away. Get away nyasha twatwa. Haundiudze zvekutaura iwe wastombo paona vakana dhora futsek wako. Oda kutaura zvekuti hanzi hey you don't have to mention. I will mention it. When good things are done, you guys, you want people to keep quiet. But when bad things are done, those are moda upareta zvona nengwa chirona stonyeni zvinobatsira chi society. Zvemastonyeni izvozvo zvinobatsira chi zvamunenge muchikoshesa. Nhasi ndikanzi maititi vadonha ndo zvamunofarira kuda kupareta. Takutaurawo zvakanaka zvatoita kuti you don't have to mention. Get away, bombo. Sambondiunzire zvenyu zvekupenga panapa izvezvi. Musambonditange zvenyu. Musanditange. Ndakatochajawo chaizvo ngabhadhari tsaki uda kutaura zvekuti hanzi hey don't mention iwe unani wakambopa kana 5 cents kune munhu uda kudza vanhu musataura zvamunenge maitira vanhu tovitaura kana zvakushota get away. Ndosaka muchipromota vanhu munopromota vanhu vanobira vana vachechera vane makore mangani weVivian 21 years given une makore mangani iwe. Saka votaura kupi imi nekuti imi mamacho vanotaurira kupi vana. Get away yuko nyasha iwe. Ndotokubloka izvezvi. Tsaki. Autaura zina nebasa rese panapa. Ngoda untaura zvekuti hanzi usataure zvakanaka. Tadza kutaura zvakanaka. Mangwana kana zvataurwa zvonzi vaidi kutaura kuti ndozvo vakamboitira mwana vakaitira vana chii. Moshotwa nekuti kwanzi tinobatsira vana ndo zvingakushote izvozvo basa rekuda kukavhiridza utsotsi musociety. Ngabhadhari nezvamakuda kutonditanga zvekupenga izvi kaizvi ndotozomutaura mange zita. Munombonyatsondiziva mushemushe here? Ndomombomundiziva mushemushe? Moda kundinyaradza kuti chiko imi? Mabombo klatse vanhu. Uda kundinyaradza kuti you don't have to say. Don't have saka mauti titaurire kupi isusu. Hatigone kuchema isusu. Vamwe vanhu chaiva vane that thing yekuti chero mukaenda mapurisa anongovharidzira nyaya yachona. Nyaya yotovharwa. Saka totodza kutaura ipo pano pamalive. Facebook, it's a means of crying out to people and advertising and doing all sorts of things. This is the podium for useless people like us. It's a podium. I will activize for this kid. Whether you like it or not, whether you say whatever. Inini, chekundita pano. Munotonduraya. Ini pano. Mwenyeba ini. I will say it. This is for us to cry, to tell vanhu kuti ndo zvatinoitwa. Iko nezvimwana vemuri kumudzwa vari kutaura zvekuti ndaida kubatwa. Muri kumudzwa here izvozvo zvamuri kuti kwanzi musataure. Munhukadzi uyu ndo vanhukadzi vatorwira vasina chive kutaura. Mwana unzi uyu atikubhaudhe because apa iyo instead kuti vabhadhare vana mari. Chavanga vakumunyengera unonyenga mwana ane 21 ende nguva iyo yanga ane makore mangani. Moti hanzi ngazvinyararo tibvirei apa.
You want to talk rubbish? Munovharidzira zvakaipa. Muri vanhu vakaita sei kwenyika ino yaita sei nai Mwari? Nditaurirei. Hey, maititi uda kutaura. Ndinotaura. Ini like a mediator. That's none of your business. Ini zvamunotaura malive enyu chikuda muchitamba musina kupfeka makamboona ndicho yako. Ndotaura pangu palife zvandada ini zvoda chitaka changu. Wategwa nani wewe unoda kuya uchindiraira panapa iwewe? Nyangwe ndikafa zvebasa rechizvo kuti ndouraiswa nemamonya. Do you think ndinoita basa rekukwata mamonya inini? Andikwate zvemamonya ini tori kamonya kadiki. Kwata kuti hanzi monya inozokurova vana vachitambura dai. So moti zvonakidza izvozvo. Ende vana vanoto approacha munhu. Ndosaka ndichana nezvavo because ini vanhu vavatsvaga vakandi approach. Vakati maititi tibatsireiwo. Imhosva kuti vana vandi approacha moti hanzi kwai usataure endai kuofisi kwake. Kuofisi kwaanonzi kana ariko anonzi hanzita hako. Saka wanda kuofisi yekupi. Iwe artist iwe kana wakanditerera ndini pano maititi for babatiti ndiri kukutaura kuti I'm giving you 24 hours. If you don't pay these children or give them back their portrait, ndichakutaura nekukura kwako kwese koko. Kukudzikisa chaiko paladha kuti uzive hunhu. Mari dzese dzamunenge muchispenda kumuchita luxury life. Can't you just pay vana? Inini ndinazvo zvikwereti. Anombodiwa kunyeberai. But not to take advantage yevana. Munoona ndikutaura zvikwereti ndinazvo inini pano. Nditori nemakambani anotowa nezvimwewo zvikwereti zvemaindividual. But kana zvikatanga kuvana vakaita sevavava, it's better ndisare ndisina mari. It's better. Nyarai ityai Mwari. No artist wenyu iwoyo. Ityai Mwari. Because when you appear to people, ivo vanhu vanonyebera kuti vange vakanyara straight, they quiet, they want to be good Samaritans. Isu zvediwe mavoice emabhawa atonzi taitaurisa. Ko iwewo nevoice yako riri hambo sei uchidaro. Sei uchidaro vana. Nemari yese yawinayo chikuta saubvisa kana 100 ungafa. Ukabvisa 100 yesu ungafa here ukabhadhara. Kana usuda kubhadhara mwana ataurawo. Given watikana siri kuda kuibhadhara aite sei? Adzose. Vivian uri kufunga kuti aite sei? Kana usuda kubhadhara ngaadzosa. Kene bosi akadhura nokuti plus agarisa. Last year but one munhu asingafunga kuti chinhu chakaturika muofisi ndechemahara. Vanhu vachitochikomenda. Saka muchiri kubvumidzwa here paofisi apa? Nyange tikaenda ndezvezvo nyange tikaenda ndingachimbonzi hapo yani ndingachimbonzi hapo. Saka hamuna access. Atitori. Ndosaka mauya mukati maiti tibatsire kuti tite access. Saka mazvinzwa here vanhu? Next time musazoda kutaura zvakawanda muti hehe maiti vana vari munomba mangu mavakagara vachikumbira kuti vadzoserwe ati yavo. Ini zvandoda kuti muite mangwana ini pano maititi. Ndoda kuti muende kuofisi ikoko. Guys, let's do this story together. If you have a heart that feels, let's follow this together. Mangwana mchaenda kuofisi ku artist, muno ndikutaura. Muri vairi, given ndikutaura. Moenda kuofisi ku artist, muno mutaurira zvamuri kufunga. Zvamataura kuti tikuda kuti atipe mari oro adzosa ake kuti tukweshe chi face yake uite sei? Uise zvimwe zvinokwanisa kupa chi mari yekuti urarame. Izvozvo. After that, muchadzoka pano. Muri kandikutaura. Muntaura kuti mapiwa here portrait o mapiwa mari. Kana musina kupiwa, guys, mangwana ndikuita live yekutaura artist uyu. Full stop. Vana vanosvika ku Dr. Oliver kusvika pakushaya vana vasina kumboona chido chekuda kuona doctor. Vakamudraw face yake. Kamuka artist kongotora zvese. Iwo ndi wakanyanyokoshe iwe. Wakakoshe iwe. Unotora portrait ya Dr. Oliver. Wotora futi yako. Daburu. For the why? For the why? Motanzi maititi vanoda kurwisasa. Ndinorwisasa chipa vanhu vanovhara vanhu. Munenge muchiita zvamunenge muchiita kumufunga kuti vanhu havizozikana. Ina handizi mupurisa but kana vanhu vakauya vachitaura nyaya yavo kumapurisa kwachona hapana heupe wakapiwa. Kuchinyi hapana heupe wakapiwa. Apa given wedu haana maoko haakwanise kurwa haakwanise udini. Anongotaurawo nemuromo wake kanti vanhu havanzwe tsitsi. Vivian akuda kutotorwa advantage kanti vanhu havanzwe tsitsi. Zvonzi nyarara ucharohwa ye unoda kuri inini munorota imi. Inini ndikangorohwa kubva pano kusvika wiki rapera kana kunzi ndarohwa kana kuti ndaitwa sei. Artist uyu anopinda taiti. Ini ndonzi maititi handimboiti izvozvo zvekupenga. Ndikangowana kana handitsunya by mistake the artist yeye. naMwari kudai because hatidi kudarano
Matisi mamwanonyebera ku pretend. That's why I always say, me, I don't like pretending. I don't want to be too holy for nothing. If you don't like me for who I am, get away. If you don't like me, my character, get away. I have so many who would like me with my craziness. And then if you guys can help us even with the lawyer, mangwanda tivana vano make a last claim. Kana pasina claim yaitwa todo lawyer oronchashandisa rangu intine rangu zvanguremba mangu reclaim zvinhu kuvana ava. Reason yazvataurirwa zvekuti hanzi ndiani hazvinakana basi vanhu vanotaura zvavanoda. Vanhu vanotaura chero mapresident hazvishamisire artist hazvishamisire. Inini chaenda akatombokura naye ndichimuona kusvika wazoita mari dzake akaenda. Ininiwo Mwari akaita kuti ndito breakthrough yangu tese tanguva maartist. Saka hapana chinoshamisira pari chekuti hataugwi, anofanira kutaugwa. Mazvinzwa? Saka kana zvaramba tongotsvagwa lawyer, vana vatorerwa maportrait avo adzurwe muofisi memunhu. Takunyebera kuita diplomacy sina nebasa rese. Tatenda. Pane chamuri kuda kutaura here? Musandakata live yatondivhiringidza ndauda kutonovata izvozvo. Panewo chamuda kutaura? Vivian. Ndizvozvo. Given pane chauda kutaurawo? Pana ndoda kuti kana zvinhu zvatiti mangwana panosvika. Nyatouya padhuze anogona kuti handicharemembe sikodera patiri vision apa. Anokuziva. You've been there a lot of times. You've been giving him these things. Watone 1 year ndo rawazoita kuti uchemewo kudai. Uri kushungurudzika. Nyatsotaura given handidi kuisa zvinhu mumuromo wako mwanangu. Ndichangoda kuti nyangwe ndikaenda kumuona mangwana tikataura naye kana tikwanisa kutaura naye tikwanisa kundipa mari angondipa mari kana sikakwanisa ngondipa mapicture mangu ndikondadzoka zvinge sina problem. Ndinenge ndichidawo ndichidawo semunhu wanozikanwa akandiadvertisewo dzimwe nzvimbo kana muofisi make munhu akasvika ndiani akadhirowa mufana wangu anondisapotavo. Asi manje kana munhu achindidaro anenge achiratidza kuti rudo rwacho anenge asinawo kwandiri because ona munhu achindivhara kudaro zvakaipa. Umwe munhu unondiudza mufana wangu unokuzamisa wakati ondiona tozodai zvinhu zvakanaka. Manje kana asikakwanisa nditongosvikawo ndipowo mapicture frame. Asi manje nzonguva tinosvika nzonguva anenge achinzi haapasari. Asi ndinovimba kuti pamwe azvinzwa mangwana ndichisvikako anogona kundipa mapicture frame angu kana kutipa mari zvanenge adhisaidhawo ndinokugamuchira zvina problem. Tatenda. Saka iwe uchibva kuofisi zvandakutaurira ini pano uye dzoke pano pamba uri kunzwa mwanangu. Ndatoenda in peace, habvisi zvenoizi, habvisi zvechi mungonopiwa zvinhu zvenyu. Kana mapiwa zvinhu zvenyu there is no need yekutaura mazita evanhu atodini tonyarara. Asi kana asina kupa zvinhu zvenyu, I'm offering you a lawyer. Anditika? I'm offering you a lawyer that would take care of nyaya iyi. Ini handizi lawyer ka. Hapana panichazonomudrega kuti chandei kukotiwe handina simba racho. Saka ndichatsvaga lawyer mangwana after madzoka zvenenyaya yenyu sezvo muri mauya kuti maititi azotipa. Asi kana asina kukupai ngatitsvage ichi rinokumirirai ndo zvinoitwa mutemo haungonzi babau tinotozosungwa tirisu. Ende unozwa kuti munguva mutemo uri biased ka. Zvinonzi kwa imama batira papi. Saka handina action yandikutora, action yandakwanisa ndoye mutauro muvanhu. Vanhu vombo vari kwanobatsira even malawyer anouya ipapa. Mangwana kana ariko mabodyguard asati vharidzi. Muri kunzwa guys wati? Ndati mangwana kana ariko mabodyguard musati vharidzi. Nekuti mukati vharidza tongodzoka tikwanise kutaura naye but ngavaititire open tikwanise kutaurirana. Tipedzerane nyaya isati yaenda kure kungotaurirana ndokwakanaka. Kuzoendesana kumalawyer hakuna kunaka. But ngatingoonane titaurirane. Semaonanirana makaita. Makamboonana kupi kona ai artist. Munodo zvinhu. Kwa imi artist makazenge mamuona kupi? Makamuendera. Zvakaitika ndezvekuti aiuya kuhomu kwataigara. Kudhara chaiko uya akatomboita imwe portrait yake. Akabhadhara. Pamwe kubhadhara nenyaya yekuti paive pahomu. Paive pahomu pamaigara. Bhabhadhara. Saka tazouya kuno kuHarare tine mamwe mamafanzi ake atinowirana atogara same area. Saka given akabhadhara kuti ndakadhirowa Jabril zvikanzi hande naye. Zvikanzi hande naye. Pakuenda naye paye haana kana kuzomboita sei kuzombotipa something.
Hey. Finish. Guys, zvabva zvangotodirwa jecha zvakadaro. Saka mazvinzwira mega. Hey, hatigona kuti nyaya yacho inofamba sei, handiti? I love you guys. Totaura timbo ifollow wacho kuti zvinofamba sei. Bye guys.